chena kana tichiwa chakudai so tine dambudziko rokuti mvura kana kochinge kwanaya tinotwa chane mvura yakatosviba nokuti pabhora patovhumirwa kuacha vanhu tikawandisa zvisingaiti mvura yedu ishoma saka bhora redu nenguva dzari kuti rinombofa saka vanenge vachiti kana muchiwa choende muachiro kupi kuri kora atitowachi tinotochingiridza mvura marata ndiyatotowachisa kana kwanyanyo naisa stere kana yanani ndo patinokwanisa kuzoyo parikona tatone makoridzi wachira pa bridge inyaya yekuti bridge ndo riri pano ndo kwa 1 riri panapa mvura yedu yemabhoro netepi haibvumirwe kuti vanhu takawandisa icho village redu rakakurisa saka tikawacha nemvura yepabhoho tese rinokwanisa kukasira kufa tinozviitya asi chekuita ndopanenge pasina because mvura yedu ishoma muvillage medu tepi yedu tinoshanda nesola saka kana kuchinaya kudai sola inokwanisa kukurirwa pamoto moto unenge uri mushoma izvoso vazhinji vacho vakutoshandisa bhoho tikushandisa bhoho 1 nenyaya yekuti tepi iri kukurirwa pamoto aisikwanisa kuzosimudza mupfumo nekuti matenga chazati